vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta nyaya yangu please vigaiwo chitupa changu. Inini mukoma Nash, nyaya yangu yakamira sekudai so: takakurawo tichingovawo malodgers. Vabereki vangu vanhu vekuti vainge vasina mabasa ekuti vaishanda on a permanent basis, vainge vari vanhu vaingoraramawo nekiya. Saka nguva zhinji taizodzingwa because vabereki vangu vaikwanisa kuzoita kana 2 months vasingakwanise kubhadhara rent. Kudzamara one day baba vangu vazouya vakafara nekuti vainge vasangana neumwe murume mushure mekunge vaitira murume uya part time. Murume uya akabva azoti iye ainge achida kuti baba vangu vange vachizoita caretaker pamba pavo. Murume uyu ainge akashanda kweupenyu hwake hwose achirarama ari mudhorobha. Zvino ainge ava kuda kuretire, ende pakunoretire paya vainge vava kuda kuti vange vachienda kunogara kumusha. Vana vavo vose vainge vari kumhiri kwemakungwa, saka vainge vachida vanhu vekuti vaizopota vachivatarisira pamba pavo. Takabva tatofara paya mukoma, because for the first time in my life tainge tava kutoendawo kutonogara mumain house. Vanhu ava mukoma vakangobuda mumba mavo vachingosiya everything, zvekuti takanyatsokuona kuti Mwari variko, nekuti ichi chainge chiri chishamiso kuti vanhu vanongokupai imba yose vobva vati chenyu chete ndechekuti munofanira kuti munge muchizoita take care of the house. Pamba panofanira kuti pange pachizogara pakachena, zvekare muchingomaintaina the whole house. Asi pamba apa mukoma painge paine imbwa mbiri. Imbwa idzi dzainge dzachembera. Munoona kuti imbwa inochembera pakusvika paposition yekuti inenge yava kungodonedza mambava kuita sekunge ichangosara ganda roga. Ndo machemberero acho ainge akaita imbwa idzodzo. Each and every morning inini nemuning'ina wangu taigara tichingoseka, because tisati taenda kunorara apo patainge tava kugara pamba apa taigara takaita beji tichitotaura kuti mangwana imbwa idzi dzinomuka dzakafa chete, because dzainge dzachembera zvekuti kunyangwe kudya chaiko taitodzibikira but dzaisakwanisa kudya. Asi taizoti kana tamuka mangwana makuseni waiona dzakakokota ndiro dziya because taidzibikira mabhonzo. Taienda kune rimwe bhucha tobva tanodzitengera mabhonzo aya anenge asina nyama, zvekare nekudzibikira sadza. Vana vacho ndo vaigara vachitumidzira vabereki vacho mari, then vabereki vacho ndo vaizodana baba vangu kuti vange vachiuya kuzotora mari yavo yavainge vachivapa iyo yekuti vainge vari caretaker, zvekare nemariwo yekuti vange vachizotengera imbwa idzi chikafu. Saka dzaitodya dzichiguta, but imbwa idzi mukoma muswere wese wezuva dzaiswera dzakaignore chikafu chiya, asi mangwana makuseni dzaimuka dzakakokotedza everything, sekunge pane zvimwe zvinhu zvaiuya zvichidya chikafu chiya chatinenge tabika. Vabereki vangu vainge vakaudzwa vakanzi zuva risati ranyura vaifanira kuti vange vachibika paiva nechimwe chibhodho so chavainge vakarakidzwa, ndo chibhodho chacho chataishandisa kana tichibikira imbwa idzodzo sadza nemabhonzo aya atainge tichienda kunotenga pane rimwe bhuchari. Ende tainge takanzi taifanira kuti tinge tichingoshandisa zvimabhodho izvozvo kana kuri kunzi tinenge tichibikira imbwa idzodzo. Ende mabhodho awa wega waitoona kuti ainge asingaiti kuti munge muchizomagadzika pastove, kunyangwe zvikanzi unenge wanzwa nhungu, aitongoda kutoti munge muchibatidza moto. Ende painge patori nechimwe chishedi chainge chakatovakwa kuti kunyangwe mvura ikanzi yanaya taitofanira kuti tinge tichibatidza moto tobva tazobikira imbwa dziya. Ende izvi taifanira kuzviita before 4 p.m. Ende baba vangu mukoma mutemo iwoyo vaitoutevedzera. Vaiti paya kana vakaona kuti tinenge taita musikanzwa wekunonoka kubika, ivo vaisarudza kuti vange vachitsvaka huni vobva vazotanga kubikira imbwa dziya, because
ivo vainge vakati ndo mutemo wavainge vakapiwa, zvikanzi kana vakatadza kutevedzera mutemo iwoyo then taisazokwanisa kuzogara pamba ipapo. Zvino mukoma sevanawo taizombopota tichiita musikanzwa, taizoti kana taita musikanzwa paya then ivo baba ndo pavaizongoona kuti zvainge zviri nani kuti ivo vange vachibikira imbwa dziya. Mukoma nacho imbwa dziya kunyange zvadzo dzainge dzava kusagona kunyatsokufamba, imwe yacho makumbo ayo awa ainge akaita sekunge ainge akaremara ekumashure zvekuti yaitofamba ichiita zviya zvekudhonza makumbo acho iwayo, but waingoti kana ukangotanga kungosuka mabhodho aya kunyangwe dziri kure sei waitodziona dzichifamba dzichiita zvekunanaira dzichiuya dzobva dzazogara dzichiita sekunge dzinenge dzakarindira chikafu chiya. Asi waizoti kana wapedza kubika kana wadzipakurira mukoma, imbwa idzi dzaibva dzaignore chikafu chiya. Waizoti mangwana makuseni kana ukazotarisa zvindiro zviya imbwa idzodzo dzinenge dzakaita kukokotedza. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti imbwa yekutanga yakazoti yafa, ameno kuti ivo vakazviziva sei because at that time vainge vapedza kuvakisa imwe cottage yavo. Ndo zvinhu zvaigara zvichingonetsa vabereki vangu kuti ko Mwari vainge vambofunga kuita sei, because vanhu ava vaiti kana vabva kumusha vachiuya kuzongotarisa imba yavo zvavaiita ndezvekuti vainge vasingarari mumain house but vakabva vakasika kuvakisa imwe cottage, then vaizoti paya pavanenge vauya kuHarare vaibva vazorara mucottage muya. Isusu tainge tava kutoita sekunge ndisu tainge tava varidzi vepamba ipapo. Saka imbwa idzi dziri 2, imwe yacho yakati yafa like masikati, then usiku takazonzwa motikari yava kuridza bhero kugedhi. Patakanovhura gedhi riya inini nemunin'ina wangu ndokubva tazoona kuti vainge vari varidzi vepamba ipapo, ameno kuti vainge vakaziva sei kuti imbwa yavo yainge yafa. Ende mukoma vanhu ava ameno kuti kainge kari kachirungu here kana kuti isusuwo tainge tisingakwanise kunzwisisa zvainge zvichiitika ipapo, because zvavakaita ipapo mukoma zvakatishamisa. Vakati vachingosvika ivo baba vangu vainge vakaisa imbwa iyoyo musaga, because baba vainge vasingazivi kuti zvino imbwa iyi voita sei nayo. Saka vainge vachida kumirira kuti kana kwazochena vobva vazoenda panext door, because ndo painge paine phone iyo yainge ichizoshandiswa nababa kana kuri kunzi panenge paine emergency inenge yaitika. Saka vakangotora imbwa iya ndokubva vazoiisa musaga. Vanhu vaya mukoma pavakaona kuti baba vangu ndo zvavainge vaita vakapopota. Munoziva kunonzi kupopota zvekuti mega munoshaya kuti moita sei. Vakapopotera baba vangu vakabva vatanga kuvatuka vachivaudza kuti vaikwanisa kutovadzinga basa zvaizvezvi. Then baba vakazoti vakumbira ruregerero. Murume uya ndopa akabva azotuka baba akati buritsa imbwa yangu musaga imomo mawaiisa uiise mubhuti remotikari. Saka baba vakabva vazotanga kuburitsa imbwa iya vachibatsirana naamai vangu ndokubva vazoisa imbwa iya mubhuti remotikari. Then vanhu vaya vakabva vazongobuda, but vakabuda ndokubva vazodzoka. I think kuti kunze kwainge kwava kutoda kutonoedza, ndo patakanzwa bhero remotikari richiridzwa kugedhi. Baba vakabva vazomuka vakabva vazoenda kunovhura gedhi reya. Tikabva taziva kuti vainge vari varidzi vemba vainge vadzoka. Asi mangwana acho makuseni vanhu ava vakanonoka kumuka, ameno kuti vainge vanyanyisa kubatirwa nehope here, but pavakamuka isusu tainge tatomuka kudhara sezvo vainge varipo apa the previous night vainge vanyanyisa kupopota. Saka vabereki vedu vakabva vatimutsa makuseni kuti tinge tichitangawo kuita twumabasa twepamba. So mukoma takati tichiita twumabasa tuya, munin'ina wangu iye ndopa akabva aona kuti mumotikari mevanhu vaya mainge muine coffin, because vainge vachishandisa single cab at that time. Saka mainge muine coffin, ndopa akabva azouya ndo
kubva azondiudza. Tikabva tazoudza vabereki vedu, but vabereki vedu vakabva vati siyanai nazvo, vakabva vatuka munin'ina wangu, vakabva vati endai munoshandira kuseri kwemba uko. Vanhu vaya vakati vamuka mukoma vakangorakidza kuti vainge vari mumamudzo, vainge vasingadi kutaura nevabereki vedu. Vakabva vangopinda mumotikari, vakabva vangoudza baba kuti vange vachienda kunovavhurira gate. Baba vakabva vamhanya ndokubva vazoenda kugate, vakabva vavhurira vanhu vaya gate ndokubva vaenda. Saka kofini iroro takazosara tava kutaura, asi vabereki saka kofini riya takazosara tava kutaura nezvaro, asi ndakangonzwa vabereki vedu vachiita sekunge mukofini imomo ndo mainge muine imbwa iyaya iyo yainge yafa. Zvinhu zvekuti zvakatonetsawo vabereki vedu. Saka kubva izvi pazvakaitika, ivo baba vakazongoramba vongobvunzisisawo vamwe vanhu vemunharaundawo, vamwewo vainge vachingoshandawo vari magarden boy. Then baba ndopa vakabva vazowana information yekuti imbwa idzi dzainge dziine 20 years. Imbwa iya yakati yafa mukoma. Baba vangu semunhu ainge achinwa doro, dzimwe nguva vaikwanisa kuti kana vakaenda kubhawa vobva vazodzoka kubhawa late. Saka pane pavakazongopinda mumba vachiita zvekumhanya. Vakati hanzi pandakapinda mugedhi vakabva vazosangana neimbwa iyaya. Imbwa iya iyo yakafa. Mushure mekunge yafa vakabva vazoiisa musaga. Saka ivo vakati imbwa iyoyo vakaiona, chipoko chembwa mukoma. Baba vangu vainge vachiti vakaona chipoko chembwa ichocho. Takazogara pamba paya kuzosvika tichizodzingwa mushure mekunge imwe imbwa yacho yechitu yazofa. Takazogara paya mukoma until imwe imbwa yacho yazofa. Imbwa iyi yakati yafa, vanhu vaya vakabva vangoita that same thing. Imbwa iya yechitu payakazofa, ivo vanhu ava vainge vakauya kuzongotarisa imba yavo, then ndokubva yazongomuka yakafa. Vakatora imbwa iyaya ndokubva vazoiisa mumotikari vakabva vabuda nayo. But imbwa iyi pavakabuda nayo yechitu havana kana kuzombodzoka nayo sezvavakaita pane imwe imbwa iyaya. Vakangobuda hameno kuti vakaenda kunoiviga musango here kana kuti kunewo kwavakaenda nayo. Pavakadzoka mukoma ndopa vakabva vazodana baba vangu, vakabva vati there was no need anymore yekuti isusu tirambe takachengeta pamba pavo, because vainge vakura zvekare, vainge vava kuda kutengesa imba yavo. Saka vakabva vazopa baba vangu 3 months notice yekuti tinge tichizotsvagawo pamwe pekuti tinge tichigara. So mukoma 3 months dziya dzakazosara kuzokwana, asi baba vangu vainge vatotsvagawo kumwe kwekuti tinge tichienda kunogara. Takazongorambawo tichingorarama upenyu hwekungotamburira. Nanhasi uno mukoma tiri vanhu vekuti hatina kana kumbogara takwanisa kusanganawo nemukana wekuti tinge tichibudirira. Vabereki vangu vose vakashayika mukoma, but amai, especially amai vangu, vakasvika pakunofa nyaya iyi vachigara vachingoitaura. Amai vangu chavainge vasinganzwisisi ndechekuti imbwa dziya idzo dzainge dzakachembera kudaro kuti dzainge dziri chikwambo here kana kuti dzainge dzingoriwo imbwa normal. Asi vaigara vachingoti asi kana dzanga dziri imbwa dzakasikwa naMwari, why is it vanhu ava imbwa yekutanga payakafa vakabva vazviziva kuti imbwa yavo yafa, plus munhu akaita sei anotengera imbwa yake coffin, then imbwa yechitu payanga yava kuda kunofa, vanhu ava vakabva vazobva kumusha vachiita sekunge vainge vauya kuzotarisa pamba pavo kuti pari kugara pakachena here. Then imbwa yavo payakafa, mushure mekunge vabuda nayo vakaenda nayo kwatainge tisingazivi kuti vainge vakaenda nayo kupi. Pavakadzoka ndo pavakabva vangodana baba vangu vachiti vainge vachida kuita meeting nababa ndokubva vazodzinga baba vedu basa. Saka zvaingoita sekunge vanhu ava vainge vachida kuti tinge tichingovabatsira kuchengeta imbwa dzavo idzodzo, kana kuti zvainge zviri zvikwambo here hakuna anoziva, asi ndo zvatakasangana nazvo izvi mukoma.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Zvakangoma zvoveduwe, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa. Inini mukoma ndine nyaya inogara ichindirwadza, nyaya yekuti kana kuri kunzi ndikafa, muchinda uyu akandivhara mari yangu, ndinoda kuti ndinge ndichizomuka kuita chipoko, asi kana ndamuka mweya wangu uchatambudza dzinza rekwake kusvika rini ameno ikoko. Because zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakati inini nemudzimai wangu taunganidza mari yedu iya, tikabva tati zvinotoita sei, tikabva tazoronga plani yekuti tinge tichitenga motikari. Taiti kana tatengawo motikari tobva tazongofambawo tichitengesawo, because kuma areas kwatainge tichigara kuma area kwekuti kwainge kuine maprazi akawandisisa. Saka business rekutengesa zvakaita hembe nezvimwe zvinhu zvakangosiyana-siyana ndo mabusinesses ainge aine mari. Saka takabva tazosarudza kuti kana tikatenga motikari inokwanisa kuzotibatsira pamabusinesses awo atainge tichida kuti tinge tichizoita. Zvino mukuzonotaurawo nevamwe varume bii yangu, ndo pandakabva ndazoudzwa neumwe muchinda kuti iye ainge achizivawo umwe mundara, but mundara uyu ainge ari wemuno muSouth Africa, ainge ari makanika. Akabva ati ndaikwanisa kutowana motikari neprice yakachipa. Mukoma takabva tatoona kutoti price iya yainge yataurwa yainge yakanaka zvekuti takabva tatoona kutoti taizotosara nemari yakawandisisa zvekuti taikwanisa kuzotooda hembe dzakawandisisa, tikakasika taitawo maprofits. Mukoma inini nemurume uya takatanga taenda tikanoona mundara uya ndikabva ndarakidzwa motikari yainge iri motikari zvayo model yekudhara, but yairakidza kuti yaikwanisa kuzotiitira basa iro ratainge tichida. Ndokubva ndadzoka the next time around, pandakadzoka ndakabva ndazodzoka nemudzimai wangu kuti nayewo ange achiona motikari iyoyo. Asi vanhu ava vari vaviri mukoma vainge vachitozivana kuti motikari yavainge vachida kutitengesera imotikari yekuti yainge yava kusanyatsokushanda mune zvakanaka, yaiva ine maproblems akanyanyisisa. Mukoma mudzimai akabva ati motikari iyi yakanakisisa, dai tagara tatoibhadhara zvaizvezvi tobva taenda nayo because yakachipa, inokwanisa kuzotengeserwa umwe munhu motikari iyi. Apa muchinda uya wekuZimbabwe wandainge ndichitrusta nayewo akabva abvumira akati motikari iyi mudhara dai magara maitenga because inokwanisa kuitengeserwa munhu mukabva matorasikirwa nemukana wekuti munge muchizoita motikari yakanaka kudai. Mukoma takabva tabhadhara motikari iya ndokubva tatora motikari. Ini ndikabva ndatanga kudriver tava kudzokera kumba. Usiku ihwohwo mukoma takarara musango, takaita 2 days tigeremo musango tisingazivi kuti zvinotodii nemotikari iyi. Apa tainge tichingofonera vana makanika kuti vange vachiuya kuzogadzira motikari, asi makanika watainge tafonera ega akasvika pakuona kuti motikari iyi yainge isingakwanisi kugadzirisika irimo muroad imomo. Apa mari yetowing yekuti tikwanise kutowa motikari iyoyo tichidzokera nayo kumba painge pachidiwa mari akawandisisa. Ndaisaziva kuti towing inodhura kudaro. Mukoma kuti ndinge ndichifonera muchinda wangu uya wekumusha, nayewo ainge ava kungondiudza because mundara uya makanika nayewo mukoma ainge ava kusabatika paline. Apa kana mapepa tainge tisina, motikari yacho ndakazotofind out kuti yainge isina mapepa. Chake chaainge angotaura ainge angoti mutero wacho ndiwo wainge uri behind ni 1 year. Saka takangoti aizvo zvinhu zvidiki zvinokwanisa kugadzirisika. Asi chakandirwadza ndechekuti pandakangoziva kuti tainge tatengeserwa motikari yainge isina kana mapepa, takati tigeremo motikari takastaka kudaro, hana yangu yainge ichingorova. Ndaiti pose pandinenge ndaona chivheni kana kuti motikari yetraffic kuti izvezvi kana kuri kunzi vakangomira vobva vaona kuti motikari yacho yatiinayo haina kana mapepa. Apa inini nemukadzi hapana ainge aine passport, chandainge ndiinacho rainge ringori license chete. Mukoma takazotongoita sacrifice ndokubva tazotora mari tikabva tazohaya towing, ndokubva tazotowewa paya tikabva tazouya nemotikari pamba. Motikari iyoyo mukoma takazotosvika pakuzotongoibreka tava kutongotengesa maparts
asi hatina kukwanisa kurikavha mari yacho iyo yatakashandisa tichitengesa patakatenga motikari yacho iyoyo, zvikabva zvatongorova zvakadaro. Asi muchinda uyo akandipinza mudhiri racho, muchinda wekumusha, munhu aitozviziva because makuhwa akazoti ofamba hanzi ainge akatozvitaura kutoti iye ainge achizviziva kuti motikari iyi yainge yakafa, but ainge achingodawo commission iyo yaainge akapromisiwa kuti kana akauya necustoma anokwanisa kuwana commission. Saka zvinhu zvekuti mukoma pakana kuri kunzi ndikazofa, murume uyu asati auya kwandiri kuti ange achiuya kuzondikumbira ruregerero, just kungondikumbira ruregerero, pandinofa mukoma, zuva randinonzi ndavigwa, hondo ndopa dzichatanga kusimuka mudzinzare kwake, ende hondo idzodzo kuti vange vachizodzidzimura ameno kuti vachazodzikamura sei, because zvakazotokonzeresa kuti marriage yangu inge ichizombosheka nekuda kwenyaya iyoyi. Saka shungu dzangu mukoma, kana ndikangofa ndiine shungu dzandiinadzo zvanhasi mukoma, ndinomunzwira tsitsi, ende ndinonzwira tsitsi vana vake nevana vevana vevazukuru vake. Hei vedare, mukazonzwa paya zvichinzi kudzinzare kwenyu madzibaba enyu akapara mhosva yavakafa vasina kuripa. Just imagine the case iri kuda kuzoiswa pamusoro pe the family namukoma vedu, hanzi vana vevana vevazukuru vevana vake. Hei, ameno kuti magenerations mangane. Zvakangoma hazvo, ndopaya pekuti vanhu vanenge vachingofamba muchingoti tadyirwa mari, zvazoita sei, but zvine zvitoda kutoti nhoroondo yacho kana mukazodzokera kumashure zvinge zvichizotonyatsokugadziriswa pacho panenge pakakanganiswa nemadzibaba kana kuti nemadzisekuru enyu, so that case ikwanise kuzobviswa. Case iyoyo zvakangoma hazvo veduwe. Kana kuri kunziwo mumhuri menyu munenge muine macases iwawo, kakutukwa kanenge karimo mumhuri, please uyaiwo kuinbox, then paya pamunenge muchitotaura nesuwo tinenge tichitobatsirikana sedare. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.